Let's preach about Trumas. Trumas media, Trumas, Trumas everywhere. Trumas, Yo. Trumas media, Trumas is everywhere you go. In Harare, Trumas media, Bulawayo, Trumas, Mutare, Trumas, Haumaswingo, Trumas, hey. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Nhasi unoka tiri munzvimbo yaChief Matope kuMount Darwin. Pane vakaroorerana havasi kunzwanana. Vabereki vemwanasikana vari kunangawo vabereki vemwanakomana zvichidaro. Saka naizvozvoka ndo nhau yatiinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanga kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Trumas media, Trumas, Everywhere. Trumas, Oh, yo. Trumas media, Trumas is everywhere you go. Everywhere. Trumas You media, go. Trumas, Trumas. Trumas, Hey, Trumas, How Trumas media, Trumas everywhere. is everywhere you go. Right. Nunga ini ya third time kandi kake chitatu pina mudare nego. Tikambo kuti fambai zvikaponga. Saka rwendo unomambo wamira kunza kuti makazofamba futi here. Tipedze nyaya ipi iri pakati penyu. Watife tafike nyika dzingani simumangani ndinotanga kutaura. Pamusoro dare ini namukurunga ndikafamba dare ndikabhadhara ava ndo vasati vabhadhara saka tikafamba mukurunga yangu ndo vakatanga kundifonera kuti ngatifanire kwandoziva tikati hazvirevi fambe kwandoziva ndakuzodhikana namufuro manetsa transport vanhu vacho tinga kuti pano nokudoti todzifamba pano nokudoti itoko ndichifamba road zvandanga ndisandafungidza kuti ndichaita iwo futi kwawaiti tiende kwacho vangu vasingakuzivi wakaudziwa tikamira pano wachibvunza kumira pano wachibvunza zvikandirubata ndobva tazosvikawo pakusvika pawakaenda wacho unenge usina appointment ichimedze tikasvika itonzi munhu wacho aendo kunhamo kudotito pautotanga kutsvaga kumwe kwokubatsirwa futi kusiri bati pasiwanhu kuti mafamba hamuchafamba hamuchadzoka kusina kuita se kubatsirwa tikaenda wakasvika iwe ndobva wanotsvaga aitibatsira ndiwo wanga wari pamberi pangu because ndiwo taiita madhiri awo waenda uya nemuprofita uya profita weshuwa mukadzi wao ndiakati toda kubatsirwa tabatsirwa kudaro muprofita shuwa akapinda gemenzi but atanga kushandirwa mukushandirwa kwacho pakabuda nhauro yekuti munhu akadya vana mukadzi wangu ndobva ndati auraiti zvakanaka sinzi tichiri pakati pokufamba tichabata chokwadi tapedza izvozvo tokwira marifts tikaita kumirira bere kuya muDarwin tikatazoenda kumba kumiriro mabhazi ekuenda kumba tadzoka tikazotana ngurunga katimboenda kwekwe kwatikati tikaenda wakatiza kuye tikazoenda apa paningirikine paJosia tasvika paJosia tikasvikawo muprofita watanga tikambofambira yoye asipo tikati ngatitsvage kumwe tikaenda kumwe kwacho tichimirira kuya baba ndanzwa mataura kuti anzi munhu akadya vana vaviri ava mukadzi wavairaundi wangu enderai mberi. alright taenda kuna mumwe muprofita uye wekutanga tichiti tichasesa kuuya kwouyu timboendawo kuno mumwe because tikanzifambai kana katatu kana ka4 taenda kune muprofita uye wakasvika nhauro dzandakanzwa uku dzasiyana nedzandakunzwa uku zvikanzi aiwa hazvisi mukunetsana mahara hapana muroya apa nyaya iripo imhepo dzinoda kugadziriswa mukati memadzenzere enyu pane ushereketwa huri kuitwa pakati penyu nevanhu iwo wakabatwa kudzinza kwavo ini kwangu kudzinza kwakaita se kwabatwa asi zvadaro
kukanyanya kuzorerekera kwangu kuri kutonzi avo vakazoudza kunzi mwana wenyu mhepo dzenyu ndodzekuti mwana wenyu haite musha akarerekera kubhawa mutsetse wekubhawa ndowataona saka nanhasi mune mwana wenyu tapedza izvozvo avo vakazotiti kubiha pachivanhu chedu anditi kuti pfekai tiende vakasiya tikazoita kutoerawo mashure patazoenda kuno mumwe pajosiya wacho futi anonzi Gandhi. Sorry, ndatenda baba. Ndobva tazoendawo pane umwe muprofita baba wakanzi mhepo dziri kudzongera mushana wenyu ndodzikupasa mushawa asi da kuti mushawa wake asi chibvisa $10 mwana wanga akabvisa $10 tipedze maproblemu ari kuita aya wabvisa $10 wakapinda mumba imomo bwanzi batire nemugoti mushawa kuti udzokorodze mwana wangu ndiye akazoramba kuti mugoti zvokuti ndidzosera neunonetsa nyaya yekuita ndekuti baba wako ari kutuma zvikonzi kutsvaga pfuma wasingatume sadombo saka zvikunyenetsa neya kuti zvinoenda ane macondition ekuroora baba wangu haana kuroora nenzira idzodzo saka bvaramba mari yebhengeto ikadaro bata zvipedza zvakadaro ava vakazondifonera kuti ngandei kumwe kwandoziva ndakaramba ndoda kutaura pakasi pedare ndakaramba chandikaramba ndichikuti manzwiro andakaita apa ndikagutsikana nayo ende pawakazobva futi padare yokutanga muprofita wechipiri uyo vakazopedzisira vachitoti watenga muprofita inini kana wokutanga wacho pakanongedzwa mukadzi wangu anomboti watenga muprofita handina dambudziko nazvo because kunzi famba hakusi kuti titsvage mhosva tikunzi famba tinzwe dare iro zvaticharonga pokazondifomina kuti handei kune mwe ndakandisisipo ndakazofonerawo hama tsanangudza zvinonzi taifungidza kuti nyaya iyi ingadai ikatopera kudhara because kana dare risingugutsikana kuti avakakunongedza uroyi chimwe chikazonditirwadzei kuti ndizorambe kuenda kufuti mumberi chimwe chidiki ava baba ndikazoti ndine tiri kufamba asi tiri anda chifi matope nyaya yedu iri kudai inyaya yekunongedzana uroyi saka da kuziva kuti muroyi ndiani avo baba wakaramba kuti handina kuvanongedza uroyi tikati kotsamba yatakasiya ikokuye iri kuti chii zvikanzi haina mumbonzi ndiri muroyi ndobva ndanatsona kuti vada kunditenderedza wakatuma zvikonzi mari yavari kushandisa mari yakabva mandiri saka ndiri kuti zvikundihwadza dai chiwarwadza yaitofungidza kuti ngatiwirirane ndafunga kuti vachamukumbira dare chete kuti ndakatadza ndapedza pamusoro baba adzimai venyu vakabvuma here pan'anga pavakanzi muti mukudi vakazviramba vakati chii vakati handina chandinondomboziva unless kana ndichimutsiwo wafi ndisingazvizive asi dai ndaitozvizivawo ndaitongoti izvozvo handitozvidawo asi handina chandoziva profita ndobvati chii pabhiro dzakati muprofita akangotsenga pana chikabuda hanza chaicho because ndikada kuti akati zvinotika ndinoenda kutomunyebera asi vanogona kuda kupindura iwo matauriro wakaita because varipo chokwadi tabva muno mudare pakutanga takatana kufamba nekuda kwekuti foni mukurumbe wangu kwanogara kuna network tabva pano takakuitana nemukurumbe wangu kuti mukurumbe huona hatuna pane chafamba baba tiitei kuti tibatane garewo pane network pautatu hwenyu zveshuwa tichingobva kuno ndakabva ndaudza mukurumbe muna kuti mukurumbe inini hangu shuwa ndaisingakuziva ndakungotozvokubvunza kuti aya kune vanobatsira kuna mufuro ndobva ndatovaudza ndakavafonera ndikati mukurumbe yatisangani patenofuri kuti tiende kuna mufuro ndikati inini handikuzive mukurumbe asi ndangodhari kuti vanobatsira ende shuwa takasangana namukurumbe wangu nenguva kuseni tasangana namukurumbe wangu shuwa takafamba takasvika kwataienda munhu atanga titunge tadhareitwa tichibvunza kudaro hatuna kumuwana tabva ipapo tabva tabvunza tiri papo tikati mukurumbe ise vanhu tafamba hapana patichadzoka kumba tichitsvagei pamwe patogona kubatsirwa shwa takabvunza pamba ipapo pangatiri tikati hapane here vamwe vamunozova vanobatsira zvikanzi aiwa panapa padhuze panapa futi pazasi makadzikapo munoona pane vanobatsira pazasi payo futi pane vanobatsira ndikati amaita basa tikati wamukurumbe handei pazasi panarwa pacho tibatsirwe
tasvika pazasi ipapo zvoshuwa takapagara murume anga asipo vana panga panguri nevana mudzimai anga achinzi angaenda kunowacha kurukoko baba vanga vachinzi vangobuda vana vakangoti baba vangobuda vana vaenda kubasa mai manje vanodzoka shuwa takapagara takapagara ndakabva ndazodzoka kuna mukurunga wangu ndikati mukurunga ihuona tapagarawo toita sei munhu hatisuzwa kuti afamba sei hatina ruzivo ko tanga tadii kuti padzasi pamwe pataurwa pacho tingowana kubatsirwa nenguva dzafamba zvikanzi namukurunga hazvina kuipa chokwadi takasvika ipapo tasvika ipapo takubatsirwa takanga takagara tina kuenda maprofita ndoziva tichienda kunoenda pacrow but muprofita asati atombotara zvakawanda akatira tigara henye kwamuri kokuye handi anga ari kucrow chokwadi wedare mai wemukurungai wangu wakabatwa kunzi ndo wakaparadza vana zvikanzi hazvisi zvekumusha kwangu mai wasati watobatwa wacho iwo mai awo Dzenga wakatotaura zvikanzi aiwa pamwe ndomutswa handizive ndibatsirei shuwa muprofita akataura nemunemo wakataura zvikanzi muninyora uyo aripo dzamunadzo pamusana munomutswa amai imimi baba imimi kufa kwevana handisi kuona dambudziko kwandiri asi iwewe Dzenga uyu mukurungai wangu ndiwe kwako ikoko ndokune dambudziko ende Dzenga akabva anzi iwewe baba nyarara hapana chaunoziva itonyarara uyo akatonzi nyarara mukadzi wake ndaakataura nezvake ndaakabara pandakaenda tabva ikoko akazondifonera Dzenga kuti uyai pamatope shuwa ndakauya tasvika pamatope munhu ataida kuona akabva ati anga asipo zvichinzi anosvika mai manje mwana mukwasha wangu akabva abuda ubva tenderera vadzoka zvikanzi baba pane kumwe kwandauona kumusoro adenge chokwadi takaenda tasvika ikoko muprofita echo akaigona kutaura ndezvekuti baba imimi achitaura inini dzinza renyu hamuwirirane ndikuona pane matambudziko plus baba ndikuona mwana wenyu ipambi plus awa Dzenga ndakazobvunza ini ndikati aiwa baba kune izwi ramwari ndikati izwi ramwari isusu shungu dzedu dzanga tinadzo tanga tine shungu dzekuti uyu mwana akapararirwa ava vaviri vakapararirwa nevana taida kungoti tizive kuti chaisakisa kuti kufa kwevana vachinga vachiri chii zvikanzi izvozvo imhepo dziri kubvawo kwenyu dziriko kwava dziriko ndikati zvena kuipa tobva tazobva ipapo because uku takabva nemhemburo yekuti mwanonyihure imimi nemhepo izvi zvekutiko chikusakisa kuti vana eva vaviri ava vashaye imini atsana kuiwana tabva ipapo bva taenda kuzasi kwavaitaura kuzasi kumwe takaenda n'anga iyo yakasvika yakataurawo zvayakataura yakati inini mungangonetsana zvenyu asi pandiri inini hapana chandikuona kutaura kwakaita zvanzi pandiri hapana chandikuona chiri kungodiwa chete ikwana ingowiriranayo sei muri kunetsana ndobva ndadzoka kumba ndizvo zvashangana Dzenga wokuzomutoo Dzenga nhasi ndofona mukurungai huona kachiuya katiende katitoka ma 3 times Dzenga akabva arambira Dzenga hauna kukwanisa kutaura kuti mudzimai wako ndiye akabara wakwanisa kutaura kuti muprofita akatsenga mukanwa haana kutaura chokwadi ndizvo unotaura pangani paakaudziwa kuti imi mamai ndimi makaparadza musha vana vaviri ava papodzi here pamwe chete papodzi kumwe kwese uku vanga vakutsenga mukama aiwa ana kutsenga mukama ndopavari kuedza kutaura vataura vani mafambiro atakadzenda because takaenda kutatu kwokutanga ndo pakataura mashoko indura zvangu vari kupira mai Dzenga vari kurume amai Dzenga
Mukabati wapangani kuti munoja. Kawani. Hapana kumwe kwamukazoenda. Patikaenda kochitu chikanzi mhepo iri mwana musikana uyu mudumbu make muno masare. Pochi3 vaudziwa futi izvozvo kunzi mwana uyu ano masare mudumbu. Ndobva wanzi zvikanzi sei ari kufa wana wangu wakafa 3 months. Mira ndibve ndapedzisa kamuchi. Mira ipapo mandipindura. Mukabati wapabodzi. Ehe. Mukanzi muende patatu namama. Ehe. Handiti? Muchinzwa kuti ndimi katatu. Kabodzi kaka mukabati wa. Hapana kuchera. Pamusoro ndozwa kudaidzira yodzinga mumwe wako uyu paakanga ati ngatienderere mberi handiti waifanira kuramba waifanira uyo makaenda ingadai nhasi tichiwana anza yekuti amai ava vabatwa kaviri kana kuti katatu dai kari ka2 izvozvika tichitoti nyaya yedu yaita sei yapera saka iwe ndio kagumesera nyaya parodhi iweyo pamusoro katatu kati kanzi tifambe nedare ndo katakafamba asi takana anza kana kasina anza dare roro richitongotangudza kuti matongero arengereta ronzwa topedza pamusoro ipapo pamusoro ivedare ina baba dzenga manzwa imimi kuti mudzimai wenyu abatiwe nomungava wokuparadza mhuri yenyu. Mhuri ndenyu maifanira kuita simba rokuti madzimai uri kuona zvaitika izvi mhuri yedu iri kuparara musha wavana varamba kumirawo tabata ka1 tanzi ndisu monzwa hana yenyu kupisa mutanga zvakare kusumudzira mubudise katatu kuona kuti divi riri kurerekera mutoro ndoro kwenyu here kana kuti ramukurungai kunova kwakaroora mwana wenyu. atenda tinoda kupindura ndichiti pokutanga ndo pamashoko amukutaura ake tikazofamba futi keiviri ichimenzi tiite katatu uchimenzi tafamba kechipiri kacho chikangoita ndizoita convince mabvunziro aita babawo kuti semi mukazodzoka mashure ndikaona maanza achifanana asi taenda different places kuti tabva kutenda kubozofanana ndobva ndaona futi kuti awa kuti tenda patatoona kutopinza futi bhizi kufamba kuye shuwa ipapo ndakapikisa tikaita zvakwana izvozvo mari dzautsiva ndiwayo wari kuyaziva mari dzautsindo yapi yari kuzikana mari dzautsika yokuti pakataurwa kairi tikafamba katatu. Mira yamai handisi kutaura nini mari dzautsindo yapi yakafanana nayo ukaona kuti apa zvaenderana pamwe chete apa ndo pamukaenda kujungwa kunzi amai dzenga ndizvozvo kumwe kwamukazoenda uku mari dzautsi yakazofanana ndo yapi kwechipiri nekwechitatu kochipiri nokochitatu pakanzi futi vanoja aiwa panotorwa mashoko uchikafanana chii mafaniro andikeedza kutaura kuti patikazoenda kairi tabva kuno awo takabatwa maidzenga ndikuedza kuti patakazoenda kairi kwacho zvatakataurirwa uko nezvatakataurirwa tikaenda kunewo chitatu wacho zvikafanana ndokubva vaneta zvako ndikuita zviro zvopera kuvhura ifungwa makurukota maona panonya iye wacho pamusoro ichangamiri pamusoro timbokubatsirai isusu kana nyaya ichitaurwa manje tinonzwa kuti munhu atanga kutaura kuti chii ava vati mukuwasha wangu akambokwidza bvatenderera zvikureva kuti ndokwakanzi gadzirisai musha wenyu kusina kubatwa amai vapi ava handitika nzwisisai shona vanhu ava atezvara ava vari kuratidza kuti vari kuhwandira mukwasha havasati vafamba vanhu ava ndo shona iripo havasati vafamba nekuti ava vane nyunyuto yekuti mukwasha akambotanga atenderera bva azoti baba pano ndaona uyai timboona kupi kunoku handitika vasvika kwekwe zvainge zvaudziwa muprofita nemukwasha ndo zvikaudziwa baba ava zvinova zvinhu zvavasiri kunzwisisa pai
mupfungwa dzavo ongororai nyaya. pamusoro dai ndakupindira baba ubva kutaurawo kuti zvamungutaura baba neni haziwirirane zvachose. 1 chakakonzera kuti ndizofamba kairi ndakabvumira ndichida kuziva kuti kana mukadzi wangu ari iye ari kuparadza musha uyu ndizvibatewo ndizvizive tozvigadzirisa. Saka takazongofamba futi semafambiro atakaita. 2 ndaizoramba ndichiburitsa mari ndikabva kubhadhara murume 750 and achitumira zvikonzi atumire sadombo. Pamusoro Madzenga, pamusoro yodai. Ini ndikuda kubvunzawo baba kwamuri Madzenga. Nofunga svundu rapera pasera apa mamuri muno. Makabuditswa muno muna chifi. Makabuditswa nechinangwa chekuti kudii. Ende munofamba. Makafamba here. Kuti statement yamuri kutaura ndeya makataura musi wamakauya pekutanga. Makazofamba here kuzouya kwamaita nhasi. Thank you. Tikazofamba. Makana nemazausi api? Ndiyati kutaura. Fangu kusina kunzwisisa makarara. Tanzi taura zvinhu zvakataurika vaone tikazipedza kutaura. Dai pamusoro naiwe Dzenga baba makuta ese yamambo yakarara yakakotsira nyaine musendi kupindure baba. Mira. Toda kubvunzawo mubvunzo wane kwamuri. mira machitaura nyara ndipindure kuti ndikuona akarara. Hapana. Hapana, saka uzvona kuti Ndofunga kuti hawana kuzvinzwa. aiwa Nokuti ndabvunzwa nedare kuti makafamba. Ndakanzi makafamba. Imeni kufamba kwamakati atipei mari results ekufamba kwatakaita. nyarara Ndonyaya isati kutaura panapa. ndikuda kutaura nemi da kuti ndikupedzere pakupusa kwaunoita Ndazvinzwa baba. kutaura mukamwa mako makareruka zvisingaiti. Ndazvinzwa. waudza mukurukota wamambo Ndizvozvo. anotonga nachifi kuti wakarara una zvaurikuziva una zvakadzi wazvizo Ndazvinzwa baba. 10 was fine visa Anoti ndotendera. kutembo ishoma mari ai shoma yopo mambo kuti famba ikatatu sari kuti ngwari Atina kungwa. tinotokuona manje tese takadaiswa kuti uyo kana kuti uyo tinozviona tozokuudza pane nyaya pane chokwadi tokupedzera toda kuti vatange vambozeya pamusoro Adzenga Baba. ndanzwa muchiti mimi ndakazoti handicharamba ndichifamba. mira yamazonde uda find yangu netting yauya Anotaura zvene. mira muchiti mimi ndakazoona kuti ndichifamba makafamba katatu naye Ndizvozvo. ndo mati kuti ndichazofamba kechi4 ndo mati zvinazvo zvichabetsera nokuti ndiri kuona kuti maresults akafanana. Ndizvozvo. Ndizvo zvamataura naye. Ndizvozvo chazvo. Saka ndopamba kubvunzwa pale pamusina kunyatsopindura kuti mafananiro emaresults enyu ndikuda kuti ndinzwise kuti akafanana papi because pekutanga muri kuti adzimai venyu ndo vakabatwa ndobva mafamba pechi2 ndobva panzi imhepo dziri kwenyu nekouyu ndobva mafamba kechitatu ndobva maudzwa zvine kuda kufanana asi ndiri kuti inini pane 1 kwasiyana nokumwe kuviri uko kufanana kwambo kuti mimi kwazofanana kwafanana papi nokudai kuti mira imi hasi ndapedza kutsanangura Ndikutende. right dai kwanga kuri kuti adzimai vanonzwana vatom vano kumwe chete kwavakabatwa handitika vano kumwe chete kwavakabatwa taiti susu kwenyu kwaita 1 uku kwaita chi 1 ndo kwaita kuviri kwaita sei kwafanana but apa hapana kufanana because scale yakarerekesa kuside kwani kwenyu nokuti mimi ndoko kwakabva kwananga kunzi jo ndo mafamba kuchitundo pamanzi kwese makafanana mese muri vangani asi kune kumwe chete kwamakarwa chibhangera imi mishamakarwa kuside kwenyu saka kufanana kwamboda kuedza kutaura apa kufanana kupapi ndatenda ndoda kupapindura ipapo. Kufanana kwandataura ndoda kukujekesa. Ndikuedza kufanana kwekuti patakafamba kechipiri nekechitatu zvatakataurirwa zvakatifananei. Pakanzi mwana uyu masare nemhepo. Saka masare aya anorava zvikanzi azviite namukurungu wangu kuti mwana afe 3 months chikwana 3 months apa zvikanzi kana gore
imimi mungotendera mahara because vakanzi chamunyaya kutendera chii tikataura kuti inyaya yekunongana uroyi saka uroyi wamukunangana ihwohwo awakazorudziwa kunzi amukurungana zvanzi alright tomboti imimi adzenga wanoroya tazvibvuma mazvinzwa ndowakaja wana wakaja wenyu wakabvunziwa mubvunzo iwoyo zvisinei kuti wakaja tomboti wakaja zvikanzi neimwe muprofita wacho inini ndikananga amai wanguroya asi ndikavobhadhara imi madingowira nazviperi hapana ane mhosva munoziva here kuti muprofita arova akabembera zvake kana ndichitaura kuti ndikati inini adzenga vakajai vasina kudya zvinodeve iwe unodzivirwa nei ndiri kuti makura kai right tenda baba ndokupindura zvangu anogona kuzemberera shuwa zvinoitika kumaprofita kana ukatotenderera anogona kutenderera asi achikuudza anzi iri wrong iri correct asi usinganzwisise ndopamudakedza kutaura ndapanzwisisai pano ndikuda kuvapindura ndichiti hazvina mhosva tomboti andikuudza chokwadi chandisiri kunzwisisa ndinochibvuma chakadaro asi nyaya yandikuda kuudza nchokuti inini ndokanjimhangara kuti uya kandini ndiri muroyi zviri correct here kuti munhu anokuudza kuti umuroyi ndipindurei baba pamusoro munodare shuwa makauya muri vaviri kuti ndimi muri kunangana uroyi madzibaba pasina ana amai nhasi mafamba imi mungava vananga kumhuri yenyu uno madzimai yenyu kuti ndo vari kuparadza imba yomwana wenyu handiti aparadza imba yevana ndiani ndibaba aiwa ndibvunza kuti sienda daro aparadza imba yevana ndiani vana vari kufa ndovani ndewangu ndovenyu imi baba munofanira kurwadziwa nokuparara kuita vana venyu kana kuti vazukuru venyu nhasi mafamba kwabatwa mudzimai wenyu maifanira futi kurwadziwa kuti sei mudzimai wangu saka ndiye ari kuparadza mhuri zvandisingazive mototanga kufamba zvine masimba kunzwa kurwadziwa nemusha uri kuparara unowa wenyu nomudzimai wenyu madzimai iwona mungawabata isiso todii kuti tibude pachena pamusoro pomusha wavana vedu zvabvira kuna amukurungai vari kurwadziwa nokuti mwana wari kutakura nhumbu dzichiparara handiti musha wavana unofanira kumira pavaviri kwete kuti vabereki muri vaviri motanga unetsana ndimutopaza musha wevana muri 2 ana amukurungai vana vakauya vanangana uroyi ndokunzi namambo endai mufamba statement reduko riri kuti chiko handiti riri kuti ndakanangwa uroyi tikada kutarisa mamukafamba harisi kutaura chokwadi here akanongedza uroyi mumwe ndoupi awaka vachinongedzani wakauya vachimhangara ndiwo vari kumaprofita zvikanzi chii kokutanga mujenya ukaenda bawe avazinga saka toti wakanyebera in other ways toti pakanyebiwa here uyu anoti pakanyepiwa murume nokuda kwokuti kunzi wabudira kumukadzi wake waifanira kubuda paari yachinzi ndiyari uja chii mirai kana musina zvamukaongorora kumuchinda panototaura handabhadhariswa apa kunzi find $10 nozvikonzero zvaakaita ko iye akatotarisana nachief ko kwaasiri kutarisana namambo uyu ari kuita zvakadii izvozvo zvitarisei futi unofanira kuzvitaura tarisa izvozvo because kana titonga dare tiregei kutonga mhosva tisingatarise munhu wacho pamusoro ndakachikumbira secretary zvikuru ra kuverenga
samoni rababa kuti rakanzi kudii. tapere nyika dzenga ndemumangari. Amangari atichaona Tom uye chigwande amai vasipiwe handiti. Nyaya yavamangarira makatinanga horoi ini nemudzimai wangu. Mirai makadaro ipapo. Ndikungati titange nyaya ipapo. Iwe nochi Nemudzimai wangu. Pamusoro ibaba. Statement tesitarinzwa muno rinodaro. Riri kutaura kuti imi nemudzimai wenyu ndimuri kunangwa nomujenya wekuparadza musha wevana. Vana vaparara 2. Kwamakatanga kufamba imi kwakabatwa yani? Kwakabata mudzimai wangu. Mudzimai wenyu. Sei muprofita asina kubata baba? Mweya wakananga wakati imi inova ndio nyaya mukatumwa nachifi muno rinodare kuti fambai muende kunoona kuti chii chaparadza imba yevana. Madzoka nhasi mapa ripoti iyoyo ikutaura kuti imi mudzimai wenyu mabvuma kuti ndiye akabatwa anova mudzimai wenyu. Ndopanga tichitaura paya kuti imi itsvai mwoyo nokuparara kuita mhuri. Ndatenda. Ndikabvumirwa kubvunza. Daira kuti murume anodzinga kuramba kwaakaita kuti vaenderere mberi vachifamba anga achiramba achinyara nokubatira saka akaramba yawanga uine simba nekuti ndiwo kufirwa nemhuri dai wakaita pauro kuramba uchienda. Pamusoro Ndokuda kuudza kuti udiwa mai. Wozidedzana mhuri iri kufa. Sina kuudza. Ndiani kuramba kuramba achifamba. Naye pamusoro iyi naitsinga baba kubvunza wamvunza. Ndatenda baba. Iwe ndiwo ukakwirira mukurungai wako dare. Ndobva mauya muno mudare. Dare rikabva rati mimi chimbofambai. Ndizvo. Makabva mafamba pekutanga makanzwa zvamakanzwa pechipiri makanzwa zvamakanzwa. Iwe ndiwo kurwadziwa kaiwe kechitatu ubva wanzwa zvawakanzwa. Mukurungai ubva ati ngatifambe futi kuenda pechi4. Iwe ubva ati zvakwana zvoreva kuti iwe wakagutsikana. Iwe uri mumangari futi ndiwo kurwadziwa futi. Ungatiudze here kuti iwewe zvawakagutsikana nazvo zvawadzoka kudare nazvo ndezvipi? Chandagutsikana nacho pamusoro pedare. Chandagutsikana nacho ndechekuti pamuprofita wechipiri tabva kuno kutanga uyu wokubata madzimai anga. Akanditaurira zvakandigutsa. Asi zvaakataura zvakafanana nekwandakazoenda kuno muprofita wechipiri. Ndo zvandati zvikandigutsa. Kuti sei zvafanana. Pamusoro ipapo ngatitaure chiri chinhu chaicho chinoti icho tati isusu pane iwe watika uri kurwadziwa nekuti wakananga uroi. Saka obva manzi fambai. Saka dare riri kuda kuti iro rizive kuti iwewe chakazokugutsa ndechekuti ndakagutsikana here kuti uroi hwandakanzi uya ndakabatiwa ndizvozvo kana kuti hazvisi sezvo wakati iwe handichada kufamba. Good. Ndatenda baba. Nyaya ikandigutsa mashoko akataurika zvandinofungidzira ukafamba uchibata chinhu chimwe chete unogutsikana nacho nenyaya yekuti sei chataurwa pachataurwa. Chinhu chakasiyana nekuzofamba kwatakataka iri ndechekutanga. Mashoko akataurirwa atakataurwa nawo wakatoita ngeneka kutobira. So nyaya iyi haitoperi. Nyaya itongoripo ndeyekuti kana tiri kuti tinoda kupedza nyaya okuperera paripo. Kana tiri kuti ngaende mberi kokienda kuriko. Saka tirege kungoramba tichingotenderera tichingosangana panzvimbo imwe chete. Panopedza nyaya iyi paripo. Pamusoro yamatope. Makurukota venyaya vandaona aiwa vataura vachitonga mwana wenyu. Shoko rinenge randabata inini riri kutaura kuti dzenga uyu zvikataurwa nomuprofita wokutanga anzi ndikagutsikana nazvo kai nopo chipiri apo zvese zvinhu zvakaenderana. Saka hatina kumberi kwatichaenda
ndofunga nyaya yadzenga iyi vana venyu vachitaura saizvozvi kana nemiwo nzeve dzenyu dziri kunzwa makurukota yapedza nayo. Baba ndakagudzikana chii panyaya yako? nyaya yakandigudzika ndeyekuti ndakagudzikana nenyaya yekuti patakafamba pechipiri pairi tisingaonerera tikafamba katatu pairi patakafamba mashoko akataurwa efanana ekunzi mwana wawo ane masare mudumbu awa patazoenda pechiri zvikanzi ane masare futi panzavo awa akapikisa kuti hazviite kuti mwana afe ne3 months ndobva zanomuprofita kana gore anofa chete. handina kuzvishora sidai ndakangozvibata ndazvigamuchira. wakabata pekutanga ndopawena iyo wakabata pechipiri saka zvinoita sei? akautongomira matongero anoita dare zvazvinenge rabafasisa ndizvozvo nekuti chikakonzerwa kuti tifambe idare nhasi tadzoka kudare futi saka zvine zvapasisa dare ndo zvandichatendera vanhu. pamusoro yechangamani ndandichikumbirawo kubvunza kuti hatina here dare rino rimwe rinoita dare rezvemweya riri under Chief Matope kuti rinogona kutibatsira panyaya dzakadai so kuti kana dzanyanya kuenda mberi dzinongokumikidzwa kudare iroro kuti dare iri kana riri kun'anga kana kuri kumuprofita tobva tasvika ipapo torevhurwa matare edu ese ari munhu anoronda matare zvine gwara bhozi manzwiri andaita ndanichinzwa sokuti matendere ese avakaita vanhu wavo ese wavakaenda vakanga vasinganyatsoronda matare chaizvo chaizvo. hatina here mumwe munhu anogona kutirondera matare anouya nekuseri kwenyu changamini? Ndikupindure murume izhisha rinoi imvura iri kunaya ndofunga nzizi dzinozara idzi mvura ndikadzika pakabani apa ndinogona kuti iri kusvika mitsapfu apa ndinopinda unoyambuka sei usingagoni kuyambuka ruya kana akazara ndoenda unoenda ndakupindura nyaya iyi tikada kubvunza kuna ana amai wechikuru tikatarisa panyaya yekunzi masare mudumbu izvozvo can do zvinouraya chi totarisa futi apa pamhangarirani toti uyu akati muri waroi kunyeba here akamhangara zvechokwadika masare anowanika futi achiuraya chi mwana saka ngazviite 50-50 upiwa tambo zvakare hai tambo inozowanika ikoko tinenge tisina basa nazvo anenge anonharo nazvo ndiye anozodzoka masare anouraya muroya anoroya pamusoro ureva kakuti uyu iwe handiti unotezeseka nazvo kuti ukananga mukurunga iwakohoroi parufu rwakanaka ndakamuudza kuti shamwari aiwa ndipindure kufumirana nazvo hauna kudaro asi mazofamba pavha wabata amukurunga ikadzi vako mira umukuda here kubhadharisa amukurunga ikadzi kana kuti mukurunga irume kuti ndakakubatai kuti ndimuri kujavana womwana wako pamusoro yechangamiri inini apa ndandingori hangu semusungwa ndakakwirwa dare chinzi ndakavapomedzera kana dare richinge raona ndo richaziva asi inini kwandiri hangu inini mukurungai wangu dai zvanga zvichinzi kana inini ndaonekwa ndine mbozvo ndaimuripa waimuripa
zvichireva kuti awa mukurunga ekadzavo vakabatwa kavo ukavabata handiti iwewe nomukurunga iwavo saka toparova sei anonderei padzenga ndo pandiri kubvunza anonderei padzenga kamusoro ndikuda kubvunzawo zvinhu zviviri pamhanyerera ndakaita ndofunga pane umwe musadare ataura kuti nyurai nditoerengere samoni radzimwe mukati ratoriteerera vanhu takabatwa uroyi tikanangidzwa uroyi inini nomukadzi wangu tomboti mukadzi wangu shuwa muroyi handirambe hazvirambwe uroyi runoitika asi ko inini kana ndisina kubatwa uye ada kutoripwa neni dare riri kuti chii akakwira dare mukadzi wako ndini musapindurani pamusoro edare pamusoro edare baba imimi baba emu toda kuti timbotaurirana tinzwisana handiti imimi mati ende ndinoda kukumbirisa kuti mupindurise zvichanzwa nekota rese riri kumberi kuti imimi muri kunyatsokupupura kuti amukurungai venyu avo kadzi avo vakabatiwa uroyi ndizvo ndizvozvo iwo bva waita sei bvawabvuma taurisa izvi obva wabvuma kuti izoshuwai ndondobuda handiti ka chokwadi makurukota nyaya iyo makurukota pamusoro yevabereki mudare mataurwa kubva tichitanga pamusoro mudare mataurwa tichitanga kuti dare harizi rokuparadza kana kupesanisa asi riripo pakuroramisa vanhu mukurunga namukurunga kana vana varoorana kusunga ukama chandaona pakati pevaviri mimi vabereki hamusi kufarira kuti dzimba dzovana dzimire muri kutsvaga homwe dzenyu kuti dzifute hamusi kuda dzimba dzovana kuti dzimire dzenyu dzakamira sei vabereki venyu vaida kuti dzimire asi imi vaviri ndimi mhunza musha dzaparadza misha yevana nokuti vana ndikatarisa pari zvino havapo padariri imimi vaviri ndimi kutarisana zvakanyanya ropa renyu kana kuti rakatadza kupindirana pakuroorerana kwakaita vana tomboti kurema kwenyu kwakafanana ndizvozvo asi matadza kubatanidza vana kuti vamise musha rufu vamwe vana kuti murayiro waMwari chaberekwa kwasara kufa mwana aberekwa matsvaga matsvagisisa kuona kuti chii chaparadza dzimba dzovana mawana zvamawana asi mumwe nomumwe pari zvino ari kuchochora umwe yake kuti dai adi ndabhadharwa uyu dai ndabhadharwa ndizvo here ndokuvaka vana here regai nhau yedu nekuda kwekureba kwayaita timbogumira pano murambe makatarisira chimwe chikamu tinokupai manje Andrew Neshamba signing off.